Yalo. Mr. Matsangura. Ndizvo. Muita sei? Asha nitari madhara yazvinotoita. I'm expecting zvamamutara kuti hanzi ndinisa munhu honorable Mr. Matsangura. Mundipa kana Toyota vai weekend uchivhayo wanga uchitaura. Toyota kana Probox kana Prado ndikwanisa. Ya, saka achitomboudza weekend kuti andikumbirawo mota. Ndozvanika valuation kana chitaura kana 1900 ndimunosapota musangano kanyi. Ndizvo. Shuwa ndinoita kuti zvinhu zvifambe. Saka I've been doing my search kuona kuti maprice emotikari yacho anenge achita sei. Ndichiona how it also moves with the ideology yamamutare kuti weekend uchivhayo wacho munhu anondipisa progression yakanaka. Izvozvo. Manje munoziva ne Facebook. Muziva. Tangonzwa nemubiri vanhu vangotaura vanhu vangotaura ranzi ukangonomuona mundaraunda munhu anenge akagara akachiita progression machecks ane brain. Saka ndo zvandototi nini idea kuti even right now chinzi ndamufonera motomutaura kuti ngatitaurei tinzwe kuti mapapi maringe nekuti tato matsamba mufambise makata end over kesho change over yacho mafambise rematsamba acho matsamba zvino kuti matsamba imutoripo kavanhu ane malinks nayo zvamamuchitaura zvatanga na B zvikataurwa newe chairman. Saka zvinhu zvekuti kungoti pa phone number yake phone right now totanga totaura naye. Oyo number dzacho dzachibaya ndio ndakatonzwa kumaitaura ine ndaitotaura naye iwa ada mota dzauna but wewe itembe chigaro musangano nomuremera dai handizomuremera ndingaremere munhu mukuru iri mudhara ndingamunzi kazi ndaremera mudhara handiti ndewe mudhara nechidumbu wamuti 5 ndo zvingazomuremera hawo dumbu wamuremere nemudhara katozera ndingamuremereri mungaremeri but weekend ane maakwa nomota dzakatenga inoita apa ndozvarupa vanhu ini ndinotoida kukanzi nhasi chaita matomufone kana tikatonyazogadzisa president katione president ukaipiwa neti wavhara president tine tichitenderera tichimonita kuti water flow iri kufamba zvakanaka here 1 tichimwawo futi tichigocha tichitandana nevanhu handizvo munhu anenge achidoo kana kutiwo maswiti tichidya kana maswiti handirikona una madhamba saiti varipo aiwa tisinekoti tisina madhamba tangogara zvatiitakaita according to programs aanenge atipa kuti mota munoipiwa ane program yakuda kuti ushandise mota kana even permanent because inini ndirikutoti I'm getting old ndinofanira kufambawo nemotika handirikona uende 37 vanofana kuti vandosvika vano 38 ndofana kuenda kutofamba neyangu ndodaibva pafamba neyangu vandingoti yakazongoita ka low speed kakari ka low speed investor akazokuita tsaona zvashaika saka zvinhu zvakashaizwa iwe chinamata kuti wasashaya aiwa tikunamata kana minox aripo kana mundara wekufubva aripo unyazonzwa kuti ngadai zvakabudirira zvatitaura izvo end of a time zvinhu zvatochinjwa chitambi chiripo hawe ane license straight license CVR zvese saka motikari chete ndoringoshaika saka iyo hautomonyimwa manje motikari naona kuti une license so anokupa motikari auya license sanya yako composition yako kunoku anoti akuya zvichakani position yako kumbari kuno anongoti Mr. Matsangura Dr. Matsangura tinasho major but anofanira kuziva kuti munhu fuke musangano position ndiri kutaura saka this time politics dzakapera kaizvi tingachambe tirikutoera maelection akapera apa tauda zveinvestment yandanzwei amamuchiti panogona kupinda dzimwe zvakaita sangedzana nako haizvozvo handimuona kozoita inini kuti promoto sekuziva kuti munhu anoziva zvaanoita handimuona ine ndine clean sheet but manje ukatengerwa motikari manje kupeturu manje aiwa peturu hatishaika patinongotanga kaprogram kekuti zvabudirira yepeturu toita kutoenda hauzoita mishikashika motikari hombeka dzedzi it's obvious kana akati pahombe sinogonaita kaprogression isazoita kuda kuti apa musangano chipiri tinongoita exchange tinongoenda kune makasi vanongotita kuti tiexchange tinenge tine yakaita hombewo
Ukatobva ungoputaura kuti ungogara kutengera irume. Ayo auri kuda yakandepi yacho. Tatambotanga katataura tikati toda probox kana prado zvekuti classica. But vanozviziva sekuti uri musangano imbovaitira slogan. Musangano izvi tagara tiri vanhu vese pati panapa vane zvigaro. Vamwe vakadzingwa, vamwe vari mumapata akasiyana siyana. Asi tutaura chii kuti hapana munhu asina chigaro panapa. Kana vange vangone 18 years chete magariro atoita musosaidy medu mumu haushayi position yangu. Kana usina unenge usina kumwe vanenge vachiita kumabasa sange ndini handishanda hangu grafters imwe but vanenge vachienda kubasa kweantoni position yangu zati nini kubasa kwangu ndiri DJ arimona. Munhu anogara ane maprogram ake anenge ano vamwe security vamwe mapurisa vamwe madriver emateksi. Saka uchigara zvinhu zvako mapepers ako ari panzvimbo zvese zvitori online zvekuti comrade dzakona kadhi renyu nemusangano unaro comrade. Aiwa makadhi anogara kuno. But for the program expression, as soon as by the close of this day, about the phone number, to phone madari po, dari ripo, jury at organize. Kutradi panozo budangana good desire. Tovutanakirwa tese muripo muchizoona kuti zvatetaura zvikuita sei kunyanya vari mukarasi muno. Aiwa izvozvo handichada kutaura nekuti ndo zvinhu zvinoitwa nemagangsta. Gara imbogara. Aiwa gara aiwa siyana naye. Iwe vakakomana vanenge vakutibvunza zvakawanda zvinhu zvekudhara kamba yazovhara kudhare. But vanozoziva sei kuti mimi muri PC imbovaroera yakaslogan. Okay, kuti pamberi neZANU-PF idipfe nekubatana pasi nevanozopikisa tumaiterrorism tune sense negood governance. Saka that jungle yamwe tonamba todzora history inge kuti nokomonedwa tinaona kutanzi zvade zvekuti ngatikatore zvinhu zvebusiness revanhu kukapani takawita withdraw until toshedzwa nemanagement yacho tichazouya. Zverisi zvayo takatomisa because takaona kuti ngatizvikanzire because mamwe maconditions atata kushanda acho takaona kuti ngatingosiye zvakadaro until university anenge angouya zvine zvekazo saba mberi negood governance. Maazoita seko neproject yamaitaura muchisaziva muone kuti zvakamira sei yamaida kusponsora pane video rako randakamboona. Atazomboona unenge une reference yari titarise ndozvonozotarisa after yaitaura zvemabasketball court kuti okay aiwa ndinobva ndarivhera kuti tatine direction because tinongoramba tichingota outlook yekuti radze investor kuti how we are ready to engage ourselves in business fora. Saka yokatisa munharaunda menyu but sometimes vamwe vanouya watasa munharaunda medu munomu chii chingada kuitwa kuti paiwe neinvestment ndezvipi zvingada kuinvestwa munomu? Munomu tikangoti zvinhu zvese vamwe tingangodiwa hawe kana cash enda kuti kana ungati kana kuti investor akauya from South Africa akakwanisa kuona kuti ma200 rands anosvika iwo kana 20 achingopo vanhu ma200 rands handi mari yavo angoti batsirikane sekubudira kwatiri kuita nekutaura kwatiri kuita isusu zvatiri kuuri pana kuti akazofamba achitenderera arari yese anobva aiwa zvakaita munhu ari kutaura investor kana kuti munhu watinoziva kuti isusu anga ari businessman is fit for that tiri kutaura investor womumwe ai zvedu zvapera izvi isusu kana wazoona nini titaure naizvo ndozvikwanise ovondishedza kuti tikakanyangukanzi wana naye kupi ovondishedza tingotaura mavidhios edu atonzere pano vamwe wacho mainvestor anouya sange mumzai kamotigira danda ndiona vantu zvatiri tichivataurira izvozvo vanenge vachiziva neresidence dzedu hapana munhu ane chikwereti panapa hapana tsotsi saka riripo tsotsi unongobatwa kavana usati waenda vision 2024 yako yegore rino vision yako ndeipi? Vision yangu iyo ndaita tichitaura iyo yekuti panopera gore rino tofanira kunge takufamba nemotikari takuita mabhizinesi akawanda tagora takangomwa masutu nemadhare edu zvinyazoratidza kuti madhare evanhu ainge achitipa guidance iri correct saka that junk chatobva toramba takangosimba kuti kuuya kwenyuka munoita ikomezvemaiya kana kuti zvapiri panoita muchena isamadmina toramba takangori nesolidarity yekuzoziva kuti topanana idea kuti munhu akatarisa program dzedu zvatirichiita isu anonyazoona kuti pane vanhu vanonzwisisa vanhu vasiri magangster
kana even vanhu vari kungofarawo futi ndo patinonge tine chivimbo kuti nanhasi kuti angade kuridza kana mudhara akatenga kekoti ndotomaoiza kuti zvinhu zvikuita zvekufamba kuti angade kuridza mama UPS nemagara edu angagara nawo ndichii changade kuvakuridza chandingade kuvakurudzira inini maringe nemusangano kuti aiwa kana kuti life yedu kugara vanhu vachidiridza zvavo mvura vachimwa imwawo mvura vachidya vachitaurirana zvakanaka mana kuti vanhu vagara vakamakanamaka kana vamwe vachitanga vakangodhakwa too much aiwa zvidiwa kudhakwa kudiwe inodhakwa kudai menyinjani hata achitaura chete anyways ngatipedze neslogan zvedu izvi nekubatana kwedu kwehurumende mberi nehurumende pamberi chimbonyarira kana dai dzimwe dzikapindira pamberi pasi nezinozoda kupikisa zvakanaka pasi nadzo idishi yodhoingu wakanganisa aiwa wakanganiswa nyatsomusachike mudhara kana ari papinda muchete zvinoraziva kuti kana kotirega ngaruye zvakuti mitombo atomboona kuti munhu wacho aritaura anomwa but uri kuzviona wakanganiswa slogani neuaiwa zveslogan ndikanaramba tichizvitedza tiita kutedza ZANU-PF is not all the big wig in Zimbabwe. There are even businesses like SADC kana even African Union. Saka takaramba tichingozoti isusu isi hatizotyika zvedu kuti nekubatana kwedu ngatishinge but vamwe vanaonzwiko but chimwe macheso akapenga darika ZANU-PF zvakapika koita makotsi anonaka futi kudarika ZANU-PF ngehurumende kwazata kana mabhebhi chaiwo saka tikaramba tokoti vaperi nekubatana panguvaita kunonge tichibatana zvisiri kudiwa toda kuti tibatane zvinodiwa nekuti unonyatsoonega kuti aiwa apa takabata maitamirei kuti yatotanga futi muvhidhi hambe koti pamberi neZANU-PF neunoti kwatatitaura kuti tichidiridzira atovhure hedu icho nemudhayarazve akati honorable ndakakuprovisa kuti tichauya muripo aifanazati unomwa futi vanoziziva but hazvizoita basa tinochitira kuti graft panenge vachinyatsonzwa kuti izvi zvaizvo zvatakangoita po hatisi kuti muinvesti angazoda kuti isusu kana tapiwa kana vheko yaanenge atipa yopunzika totanga progression yedu yopunzika saka zvidoro futi tinokuzvikonzeresa but hatichita tichifareda hazvikonzeresa dai zvinzi pane zvetinenganaka zveti tiri unoona mwa kutoita zvavanonga vangada kuti graft ini neinvesti wangu nemudhara wangu nemisusu tiri ngoripo kufaya haisi kupera wemumango makunakira manje titesivagara tirerukirwe tatagaitataningirikino titesivagara tirerukirwe comrade nekubatana kwedu kwehurumende pamberi idife pasi nadzo